zvikanzi munhu musatanyoka muri kundibvunza $4 imimi makaita kuti chinhu changu ndindakauraya murume wako kana iwewe ndogona kukuuraya kuti uri chikomba chaamai yako ndokuti wakataura nemukadzi wako murume wako asipo iwe undiri nemhosva dzautofukunura dzakatinotoonyatsoona ndoda kumupindura akapfuga aiwa takamazoza taurisa iyo munyin'ina akakonzeresa ndaamai ava here kana kuti ndiwe nokuti amai avanga vari kumba kwavo iwe ndobva wafunga musoro wako kuti pamusoro yevadada baba ndakanetsana nemurume taurisai amai ndakakwirira murume wedada ari kundishungurudza mushure mekunge inini ndine takshop yangu kugomo kulexu saka ndokwandoshandira ndinenge ndichitengesa zvinhu ndichiita sechishanda ndiriko saka murume uyu akauya nechidura chake ndisipo ndiri kumega save saka ndakasvika chidura ichi chakaiswa pacomplex pangu vakachivhara netsanga ndichibva kumega save ndichisvika ndichiburutsa zvinhu ndakasvika chinhu chiri panzvimbo pangu ndokuuya vataura neni zvikanzi kulezi ndauyawo nechinhu changu ichi chinhu chavo chivanga wabva nacho kumusoro kwavaishanda chabiwa zvese chasara chidura chete ndikukumbirawo kuhwandisa chinhu changu ichi ndobva ndamuti iwewe wabva nacho uku kubva waya nacho panapa mauya nacho masikati muri kuchitizisa kuti chiri kubiwa inini panapa ndinogara ndega murume wangu akurwara ndofunga chinhu chenyu pamauya nacho chero vanhu vari kuchiba vari kuchiona saka imimi zvomoita kana muchida kuchiisa chinhu chenyu panapa murara bhozi ndine takshop nechigazeru chinojira vanhu chiisai murara imomo muchirindira chinhu chani chenyu inini ndinoenda kumba kwangu musi wefriday saturday sunday murume wangu airwara achigara kuno kwachakonda imimi murarira chinhu chenyu vakomana bhozi saturday sunday nesipo vakomana ava vakabva vaisa chinhu chavo zveshuwa vaisa chinhu chavo inini saturday sunday ndandiri kumba kuno ndichidzoka kubasa chinhu chaicho chakabva chabiwa mandi mukomana yakabva auya zvikanzi gulezi chinhu chaicho chatakaisa apa chakabiwa ndakamubvunza mubvunzo wekuti nzvenga iwe pawakauya nechinhu chako ndakati uite sei rarirai chinhu chenyu kozi nini nechienda kunoona murume wangu haasi kunzwa muchekumba zvikanzi agule tatiri kubasa ndikati honai chabiwa kozi nini asingakuchengetere chinhu chenyu makakumbira chinhu chenyu chabiwa mapatsi ese mukauya nacho ndisipo mukandikumbira kuti vainzvengesa chinhu chavo zvikanzi agulezi chabiwa anga ane hasha ndikati manje huona zvawaita inini ndinogara pano ndega murume wangu akurwara iwe wakasiya chinhu chako panapa ndikati chirarirai chinhu chenyu hamuna kuchirarira sanyaya iri papa mai nyaya iripo ndeyekuti mambo murume wangu akabva ashaya kudaro murume uyu akabva aburitsa mashoko ekuti inini ndinotengesa ndichikweretesa vanhu saka vanhu vaiva ndadzokera ndaita nyaradzo yemurume anga ane chikwereti changu $4 ndobva ndaenda mukati kunotora mari dzangu ndobva ndamuti nzvenga ndiri kudawo kamari yangu akatanga kunditukirira zvikanzi munhu musatanyoka muri kundibvunza $4 imimi makaita kuti chinhu changu mube nemurume wenyu murume wenyu kufa kwaakaita ndakatofamba kun'anga ndikanzwa kuti murume wenyu ndiye akaba chinhu changu muri tu nemurume wenyu ndindakauraya murume wako kana iwewe ndogona kukuuraya kana kukuendesa kupolisi ndokunyudza ndekuti ndakarwadzwa kubiwa kwakaita chinhu changu ndofunga ndakashungurudzika mambo ndakachema ndakazobatwa naforomani zvikanzi gulezi siyanai naye munhu anga ari kuwaya kuseri kwewaya zvokuti dai anga asiri kuseri kwewaya pamwe aida kutondirova bhozi aitukirira vanhu vese vakamira varidzi vemaini vanga varipo achindituka ndikataiwa zvakanaka iwe tikutotsvagawo munhu akauraya chi murume wangu sokuti murume wangu akafa zvisina tsarukano saka iwe zvawataura kuti iwe wakafambira nyaya yechinhu chako ukanzwa kuti inini nemurume wangu ndini ndakatengesa chinhu chako zvakanaka mambo ndakasumuka ndikauya kunokumba neshungu ndakashedza amwene vangu ana bamukuru vangu baba vangu namai vangu sokuti ini ndakanzi ndichafawo zvaakaita murume wangu
ndokugara pasi nevabereki vangu vakati nyaya haisei kutamba nayo, iwe mangwana uchamuka wakafa, handitokwira dare. Ndokukwira kwandakaita sei kwandakaita dare. Isu da kuziva n'anga yaakafamba kuti murume wangu afe. Ndazvinza changa mimi. Ngataurisa idhiraki zvaanoziva kuti zvaanopokana nazvo. Matsanangurira kuti amai guru asiriwo. Mai guru vari kuti chinjurudze nyaya kuti zvitenge zvoomera inini zvitange zvonakira. Inini mudziyo wangu wasara kuhotibheni kwawanga uri. Vakumbira kuti utaure kubva matakurira wakaita chinhu chinda pamba pamba. Samudziyo wangu wasara kuhotibheni kwawanga. Tangira pokuti iwe uchibva kugomo chisvika nechinhu pamba pamba zvawakataura. Okay, ndakahaya mota. Vachibva vandichaja $15 kudzoka kubvisa mudziyo wangu kudondo kwanga uri. Ndibva ndasvika pamba patakishop pamaiguru ava. Mota yakamira parodi ndakabva ndadzika ndandisi ndoga. Ndo chimwe chokwadi chandinoda kuti chinzikwe. Munhu ndakatanga andaigona kudzisa engine. Engine harisi duru. Engine yechiguruguru 1100. Andaigona kudzisa ndisa pamba pasina munhu. Munhu andakadzisa ndikaona ndi maiguru ava. Ndibva ndavakumbira maiguru. Wona endaita emergency. Vanhu vari kuti tatakaita joint venture yeengine chiguruguru ndechemumwe njanji ndeyemumwe. Saka vamwe vese vatonzi vatora zvavo engine yangu ndiyatosara. Saka emergency ndatoita ndokumbira maiguru mutichengetere zvikanda maiguru no njenga chinhu chako chinoda kubiwa. Iwe ndanochisa kunze kweyadi kunze kwemusha kuchinji house. Ndikati maiguru zvingaita here kuti ndiri kuchibvisa kunhu kwandiri kuchihira ndochisa kuchinji house. Mama adi kuti ndichisirawo pamunodyira vanhu umu. Zvikanzi zvakanaka asi engine yako njenga imbori yani. Zvakandibvunza maiguru ava. Ndikati no engine yataisenzesa kuti ndeyasekuru vangu vaSouth Africa. Asi iri mumaoko mangu. Zvikanzi ko wadi kuitengesa. Ndikati handitengesi chinhu chamai vangu, sekuru vangu ndimai vangu inini. Kuva nacho kundisira kwakandiita zvangura kuti zvaichabudisa engine kudya kwacho kunachengeta vana vangu inini handigoni ndidero. Maiguru vakazowirira neni kuti ndichisiya engineer munodyira vanhu muya vachibva vandipa valid for 3 days kuti after 3 days uya utore mudziyo wako. Ndikati pakanaka maiguru matondibatsira. Chibva ndasiya chibva tatekaidzana nevamwe vakomana vacho vaivapo nemamwe mareferensi emafoni atigona kuti tifone pavanhu vasipo zvingonzikwa sekutsanangura kwavari kuzviita. Ndichibva tatekaidzana nesimbi yaya chibva tasiya mupi muya kuti mablue tens ari kushanda mazuva ano ma10 eblue ayaya. Chibva tatora tenzi yaya chibva tarepa engineer chibva tasunga newaya. Chibva tawirirana maiguru ikaimbopinda muwaya pangori panext pandosenzera ndikapinda mubasa. Zvakanaka ibamunini. Before that 3 days, amaiguru ava vaiti kana iri Saturday since vachigara kuno kwachakonda vaibva kuLex vobva vauya kuweekend kumba kwavo kuno kwarutaura kuti vaigara murume wavo. Asi inini chakamuka chondishamisa Sunday yacho kuseni pavaifanira kunge vasipo ukuku ndakaona nemurume wavo aripo. Hazvina kunyanya kundiitira zvinyuwani nekuti pamusha ndipavo. Ndikatotaura nemurume wavo vane sinuka akatondibudisira matokeni ndikatotamba naye zvakanaka mushe. Mande makuseni ndopataingomukira ndopatokweretsa sadza ndopatowana zvese vaitipatsa zvakawanda zvokuti maiguru ava mupenyu vanga vakandikoshera ine ndaivatendesesa ende nhasi ndichikuvatenda kuti danho ravava nestage pazvava. Mande makuseni ndakabva ndawanika musha wese hapana munhu kana wakubvunza hapana kana engine yacho hapana. Ndini ndakadaro kana kuti vakazondishaiwa ndiri pasi pemugodhi vakafunga kuti zvotobva titekedze tisiye taisa mushopu. Ndizvo ndakafunga inini. Anovabikira sadza ndiyakaita the first munhu tangazosvika pasini paposini pavo nemwana wavo mukomana mwanzi maokomo hamudiki zvake. Vachibva vasvika paipa handagona kuti rambe ndakanyarara ndichimira kuya ndakavabvunzawo sa ivo vandairarama navo vachitipakurira sadza maiguru zvinhu zvakamira so mudziyo diyo wachengetwapo mungaziva nezvavo here. Ndakabva kuno kuFriday kutodzoka ndinhasi Mande makuseni. Kuma 11 maiguru vakabva vasvika vaine rori vachibva kuno hodha. Maiguru ava pfupfuru vasvika nerori pakepi. Handakatora nguva ndikandionesana nemaiguru kutaura chokwadi ini ndaiva pagadziko kwete kugumbuka. Ndoita kuti kubiwa kweengine
haraiva dambudziko kwandiri kuna mai ava nekuti tasina patakasainirana kuti chikabiwa tichadii. Asi kuti ndinyararezve ivo vasvika chinhu chisisipo hazvaikwanisika saka ndasara ndava mupata. Ndakaita pana maiguru ava, maiguru angu ari mutakishopu achitanga kutobvunura zvinhu vachiisa mashows. Ndibva ndasvika pana maiguru nekunze nepakaona. No, maiguru muri sei? Maiguru muri sei? Respondi yamaiguru yakatanga kundikahadza. Asi maiguru ava shuwa tatine ukama hwokuzivana pakuita kwataita mazuva ose. Maiguru muri sei? Maiguru akabva awedzera volume yeredhiyo. Ini ndiri kuzama kuti tionesane nezveincident chinhu chihombe chashaikwa panzvimbo. Maiguru akabva awedzera volume yeredhiyo. Ini ndakadaro kana zvorevei ndichibva ndakangobva pashopu pavo ndibva ndine pachimugwagwa panext pamutasava ndibva ndasvika ndagara hangu kunyumwe ndagara vakazouya pandiri after 30 minutes vamwe makomana vandinavo varipo panapa vanogona kutsanangura ndikuti pupura zvinhu zvivaripo mamwe mafoni atogona kufonazve aripo vachibva vazouya pandiri saka nzvenga kuti ndindakabai njini yako here ndo muromo wasvika pandiri vachitaura maiguru ndikati aiwa no maiguru handisi kudaro asi shwiro yangu yakati kuti tionesane kuti sinzi chinhu chashaikwa tochitangira papi kana tichinisa mapurisa toripota tichiti chii takatanga tatadza vachibva vadzokera vakagumbuka maiguru ndibva ndasara ndakadiwa ndakanyarara nguva ini ndoshandawo nguva dzekudaidzwa mabasa dzokwana ndakazodaidzwa kuenda kubasa togona tikapinda nhasi kungabuda mangwana manheru tapinda nhasi mangwana ayo takaswera tiri kubasa tobuda totenderera mukati meyamwe handida kuwana mukana wekubuda kunze kuya kuyawo ndichizonobuda ini kunze ndakanzwa zvinzi murume wangu yadi washaika apa sati hatina tataura nezvenhau iyaya kuti takasindira mberi tichiti ndoshoko ratofamba futi radi ranzi vamimi washaika wazodzoka kunhamo varatora mari yavo isu tikatoyawo kunhamo kuyoka tikatodi tikatoita basa rakabatwa tikadzokera uko tadzokera uko maiguru ndikatonabata maoko amaiguru takazoya kwachakonda papari pavanhu papakaunganiwa toti nematambudziko zvindakatoita namaiguru zvakawanikwa njenga so vachibva papera kunge 2 days ndichibva ndazovatumirawo mukomana watoshanda naye ndikati no ndanondioneserawo maiguru maimi kuti zvanhanzvenga ndachikumbira kuti pasaidi tizomboonesana kuti asi tingafambisana yedu sei kuti tiripote namapurisa because ndaimhanya kumapurisa pamwe zvaizopindisa maiguru bhisi ini zvese zvindaka namaiguru ndikachindanovaonesawo kuti tochisangana sei maiguru anakwanisa izvozvo pakabvaita 2 days tichibva mari zedu dzotobuda dzemukati mari zedu dzobuda dzemukati maiguru akabva vanditumira muramu wavo asi anotungamira kubasa asi anambobvira andinifuma nyaya iyi akagumbuka akazara aida zvokutodona neni ndikati anovasha iwe poungotenga wakadai inganonitungamira kubasa mazuva ese pati patakambokosherana here zviri maringe nebasa zvanzi hapana ndikati kuinda kuzongouya wakachaja machajira akadai kwaivo maiguru zvauri kuti iwe ndori wakasiyiwa uchiona nezvepo vane imwe nhau here yanga akambokutsanangurira kuti no mukoma yachizoshaya ndandine nanzvenga yakatikatika zvikanzi havana ndikati handomamira zvazvakaita shamwari zveshuwa $4 yavo ndinayo asi nditoti ndikatopiwa apapo harisi dambudziko kuti ndina maiguru ndingagona mazwi akazotaura akati wakataura ndo acho andiri kupikisana nawo zvanhu chose kuti handina kutaura matauro akadaro pamusoro ishe ndofunga ini ndakabva sematsananguriro andaita kuti aripo foromani varipo ndiye akatozondibata kundietesa kuti chinyararai maiguru uye akabva atuma shamwari yake ndichichema mushopu shamwari yacho ebva ndati gule nyararai tinozvipedza inini ndandikuda mbodzokera pamurume ndanzwa inini tsanangura zvakanaka kwazvo ndozvakamba uchita unofunga kuti usazvisengere dare kana kuti sei handiti kana ndagumburana nemunhu yangu zari pane chinhu chaitika panapa pawainotaura nawo apaitaurika zvokuchaudhana chakatotanga amira hapana hapana zvokunangana izva una kutaura kwete nyaya yakagairirwa pamusoro yevadare panyaya yakagairirwa iyi zveinjini yakataurwa yekumashure ndakangonzwawo dziri nyaya handina kunge ndasvika ndichinzwa kutaudzana kwavo chandakazokwanisa ndechekuti isusu kana tichivhura ofisi yedu ichipiwa chandimari
ndinodaidzwawo kuenda ikoko kunobatsiridzana nemuofisi nekuzoona wanenge wane zvigwireti nevamwe vanhu. Ava amai vane shopu yavo, ini ndine yanguwo futi nevamwe vanawo mashopu kunze kwegedhi rekambani. Saka mashopu aya vanhu vekunze vanopinda mukati kunotora mari dzavo imomo vanenge vane zvikwereti. Ava bva vatondiudza kuti ndoda kupinda imomo, mari yakubuda, ndikati pindai, bva wapinda. Pakutukana kwakaitika ndakanga ndiripo. Zvakaitika ndezvekuti ava vakomana vane murungu wavo wavanoshandira, vakapiwa mari yavo, wabva waenda kwavanogara. Vane makebhini anogara pakambani ipapo kwavanenge vaenda. Saka gedhi rinoshandira ava nekunogara kwakasiyana. Ava vakanditi kangara ndashaya vanhu vangu vane mari dzangu, ndiperekedze ikoko ndinoonana navo vandipe mari idzodzo. Bvataenda ikoko, bvatasvika, bvatawana wokutanga, bvatipa. Takuda kutodzoka, uyu ndasina kutombomuonawo paanga ari. Bvawamuona vakanditi zvenga ndokumbira ka $4 yangu. Uyu akangotena akadzoka. Isusu iwo wangu ari kunze kwaya tiri mukati mewaya. Achidzoka akangowashaudha kahwana. Akangowati inini musandijairira nekuti $4 yenyu muruda kwandiri haenderani neengine yangu yamakatengesa nemurume wenyu imimi. Engine iyo zvikanzi engine yangu haingaenderani ne$4 because nyaya yeengine tiri kuendera nayo mberi imuda $4 kwandiri haingamboenderani neengine yangu iyeyi. Mukada kuramba muchitondikonzeresa nenyaya iyo ndakatotsamwa. Saka pana ndakamira ininika iye ane vamwe vake vaanga anawo futi kuseri kwewaya, ndiri mukati nevamwewo futi. Ndakangomirawo ndine murungu wavo, ndoona ndakatomira naye pamota pake. Zvikanzi mbuya imimi, nyaya yenyu ndakazotoifambira ende itori pachena kuti murume wenyu nemi makatengesa engine yangu. Ende ndakazongofambawo kwandakaenda ndikaona ndizvo zviri chokwadi. Ende murume wenyu wacho kutokutaurira dai so ndichiri kungori ndakatsamwa, murume wenyu ndakatongomuti zvingoenderana neengine yangu kana isingadzoki asadzokewo. Saka ndizvozvo here nditaura zvondoti since ndisina kuyawo ndega tingaita kunge ndoda kunyanya kuda kuzvimiririra. Ndine vandinawo vaiva pachitiko ichocho. teerera nayo chambo wangu wakateerera murume achitaura apa pari kudawo kwete zvaakati ndati ndizvozvo here zvaataura uyu wazvinzwa kawangu uchizvinzwa. Kwete hazisirizvo pauri kuti hazisirizvo ndopapa pose paruzotsanangura iye oti ndakazoti ndini ndakauraya murume waambuya ava. Iwaya mashoko ekuda kuti nhau yacho iyi. Asi wabvuma here kuti ambuya vachiuya kwauri vachitaura nyaya ndakaita Ipatsanangura wachibvipapo chaipo. Pekuti $4 wakati $4 zvinazvenzera neengine yangu. Isho wabvuma kuti ipapo ichokwadi. Kumberi kwozoenda nyaya kuchinzi ndakazouraya murume waambuya. Ndakufamba mchana kuti vanhu vese vari muno vakateerera. Murume vateerera murume achitsanangura. Tiri kuti isusu iwewe uri kuramba papi pasi pane zvataurwa nemurume. Handina kubuditsa muromo wekufa kwemurume waambuya ava uye kuvachisidzira nyaya iyo ndikona kuvauraya zimba rakadaro irani. Hauna here kutsanangura kuti ndakafamba? Handina kutsanangura zvakadaro. Kana kufamba handina kwandakafamba. Wataura uchiti chii? Ndakavati komuko ndibvunza $4 yenyu sati ambogara kana pasi kuti tionesane nezvekushayikwa kweengine yangu. Inga ndakatumira shoko nemunhu wani kuti maigura yatimboonесanawo. Shamwe mumira iwe vanhu vari muno vanenge vakateerera usafunga kuti tiri mastupid. Hatisi. Nyaya yekutaurika yawabvuma iwe ndeyekuti imi mungatondibvunza $4. $4 inoenzana neengine yangu here. Ukazivhuma muno zvino wakuchinja futi. Iwa mashoko kunge vanhu vakagumbuka vose. Maigura vakagumbuka iniwe ndaka pamusoro imamo. Imbomira yamenyaya Inini baba $4 neengine zvanga zvasangana papi. Amai akadesperate chawa kwamuri mimi $4 zvisinei neengine. Inini makupedza engine mukati zvanga zvapinda papi. Ende amai avataura kuti ini ndakanga ndagara ndatoramba ndichengeta engine yenyu. Imi moga ndimi musina kunogona kutema kapa futi engine yemakada kunetsa amai angu. Ipapo futi kana ivo amai ava futi vagona kuita metsi futi
Ngatirege kuzviramba izvo. Zvese ngazvida sei? Ngazvida. But tida kuona kuti munhu ari kupa scapegoat ndiye upi kuti abude munyaya. Uyu akataura mashoko. Ko amai avasina kuita shungu mukomana uyu paakawa first day vauya nerori. Uyu achiti Gulesi ava vakamuigino vaigino here. Ari kutonyepa ipapo. Aiwa imameteererai. Mauya nerori imimi. Mukomana uyu kuti Gulesi yatimbotaura imomuigino. Handizvo mozomuteera chichanga cha in your back of your mind. Wozi pakutofa kudzitarisa nyaya idzi. Pano mwana unoda kutora advantage yokura dara achida kuvhara nyaya. Kogoita mumwe futi ane nyaya yemukadzi uyu but toti kana maswa munharaunda hapana chinhu chisina basa, hapana chinhu chemunhu chisina basa. Ava vakutaura nyaya yekuti ndakanongwa yemurume dzakazodai ndakandiurayira murume. Asi hazvisi kukosheswa kuti munhu akanga ane mudziyo waida kuprotect. Inini chandandingoda kukumbira murume anga achidza chokuti uri kutenda here kuti amai vakakutaura kuti chengetedza mudziyo wako. Ambomira ndikuda kungoti andipindure pa. Ndichisvika nemudziyo. Ngati uri kutenda here kuti paukauya nemudziyo wako amai avakakuti chengetedza mudziyo wako. Kutaura kudaro vakataura kudaro ndichibva ndaendera mberi nekukumbirana navo vachibva vawirira neni handakusiya zvekukonana navo. Koiwewo kana wakangaona kuti environment haisi kuita amai guru hausi kubvuma wakadi kuchinja nzvimbo kwese. Zvinhu zvose zvaishanda mari mambo. Ndichitosvika pamba paamai guru driver wachanga auda kuti ndiovercharge achiti ndaitofunga kuti kumusoro kukwana mutasa. Saka ndatova nepressure yekuti dzisa engine zvokuti pakusazitenda here kuti amai avakakuudza kuti shamwari mudziyo wako hongu nzvimbo ndotenda asi unochengetwa newe ndotenda uri kubvumira wakaita here zvakatorwa naamai vako chinhu chako chii chavati ndakupa nzvimbo chete asi inini kuchichengeta handidi wakaita here chigara wakagata chinhu chako bhozi amai vakuda pachena kuti ni chinhu chochisa asi handisi nichachichengeta chiri chengeta chinhu chako saka amai apa nyaya yavana munhu Bozi wakabuda Friday wadzoka Monday ende wakabudzoka vane rori yavo wakabuda Sunday taura kana wakamuka Sunday makuseni varipo sokuti amai vakabuda nguvai kana kuti vakabuda nguva yazvina basa kuti amai vakanga vamudza pachena kuti inini handichengete chinhu chandakupa inini ground kuchengetera chinhu makateerera amai vataura pachena kuti uyu akava nenjini yakati iwe injini yako zvakuisa Friday ndinobuda ndobva ndaenda Saturday ndendisipo Sunday ndendisipo but mawachisomo munofana kumurarira muchichengeta chinhu chenyu. Vakatenge vatotaura futi kuti ise kuchinja usiku pana kansi kuchinda sezvouda kuziva kuti zvitorana kukurumbidza chiise kuchinja usiku inini handisi kuda nechinhu ichi chinozondisungisa vakataura paya kuti chinhu chako handisi kuchida pano wozogara wega muridzi ende papa ne 2 days Ndikumbira kwa I'm sorry. It's all right. Tine vauya ulautibatsira ndima nani ndimurichi apa alright kouyu otaura zvamuda kutibatsira nazvo tichitangira vanhu vazhinji kuvandoshanda naye yashanda tose injini dzakatsika nayo goni tichina nayo kutashoda maiguru tichisvika vana maiguru takasokutaura navo zveshuwa maiguru vakataura sekutaura kwavaita kuti madi maisa kunze kwechivanhu sevanhu vanenge vachibva kudambudziko kwataibva takataura navo kusvika maiguru vatisai injini iripai dhuze iripai michikicheni gazebo chodyira vanhu tikatsvetawo injini saizvozvo mashoko anotaura maiguru zveshuwa kuti mazuva akati tiiti zveshuwa vakataura toenda pachikamu chekuti ndikudzore mashure ndinoda kufamba newe zveshuwa vakataura kuti Friday Saturday Sunday nendisiku aiwa kwete kundendisiku vakatipa period sechunhu chavaiti izvozvo period iyoyo yemazuva ayo alright period yemazuva wakati vakatipa period ndokupe mazuva matatu kana iwe uchenjera kuti unotenga mhosva ngatifambe naitembo ipe nguva tauri
iwe madaro vakupai maconditions makasiya chinchenyu nokutenda kuti chinhu chiri pakachengetedza. Ndoda kudzoka kumuromo wamai kasi chengetedzai chinhu chenyu. Ndoda kudzoka papoint iyoyo. Ndo zvamakaita makachichengetedza zvishuwa makachichengetedza zvishuwa makachengetedza saka chiri kupi kana imimi madhays aya makafamba nenguva zvakanaka ndikufara kuti chiitiko chikaitika hapana pawaimisa everything zvinhu zvaifamba nei gogo kana kuti sisi ava vakati ndokupai mazuva mangani 3 kana 4 ungamumuswe chii panguva yanacho ungamumuswe chii ungamumuswe china semazuva 4 Friday amaibva vauya kunoku havanga variko mai vakatomuka nzaimambo vakazokumbira muswe chii ndokumbira kumbotsanangura ipapo pangajambika alright mai musi wesandi nemurume wavo uya vakamuka variko kushopu vakamuka variko kushopu musi wesandi saturday maiguru aiwanza tobuda saturday wodzoka manje nemaorders avo asi papo sandi yacho murume wavo wacho akabva amuka achitoriko vakatonitambisa sinuka varume varipo ava kune vasipo tikafonera izvi zvanongotsanangura zvandiri kutsanangura izvi kuratidza tinasiatifambe chese iwe ndakupa mukana bati kutaura nauyu ndakupa mukana iwe wambotsanangura katimire newe ndinoda kuti mufambe nemurume wavo iwewe chinchasiyiwa ichi chikazi chengetedza chimukazeboka ichi lekisine mbiri yekuba zvinhu izvi handiti zvinobiwa wamaida kuti achengete musi uyu ndiani achichengeta mamuri 3 ndafara nemamuri 3 wamukapa mukana wekuumbo uchichengeta ndiani chinhu ichi upindura ndiani aichengete gadhi wamakasiya kuti achengete chinhu ichi ndiani nekuti amai avanga vakuudzai kuti chinhu chenyu chinoda munhu anochengeta tarisa chinhu chenyu ndobva mazodzoka pamaona chinhu pasisina anomhosva ndiani machinyana muri sei anomhosva ndiani hapana saka mazwi atoda kushanda nawo panapa ndekuti imimi makazo mashoko amai avakwirira ndekuti uyu akandi ndakauraya murume wenyu imimi muchazora muchiteera kasi ndoda kuzoti icho chikafamba sei bozi kana ukachibaka tochidzorera kuti amai avapone varege kufa iwo haudi uda kuti vafere saka muda kuvasunungura saka chinhu chinoda kuti chidzoke muvasunungure bo zvinhu zvese zvinoitika iwe uripo ani zvinhu zvese zvinoitika iwe uripo ndizvozvo taura shamani asanapedza newewe kutozosvika mudziyo tatosikuona kuti haukoma kusei inawe kutocheka yanga kutocheka apo pataidzoka taidzoka patototanga taivaona saka chakazosvika nguva ifunga kwakwewo mudziyo wakasheka usiku saka alright amai ava usiku pamba nani pakati penyu aichengeta usiku iwo pamba nani aiwa apamba sina munhu saka kubiwa kwechinhu hakuna mhosva saka ura chazoshaika mazuva chashayika ina kuswa apa mhosva koma akazoenderei muchichibvunza futi aiwa hatina kuenda tichibvunza nauyatunza kunomapa ndopakazosumuka muromo waitukirwa amai ava ndopandikudzokera ipapo kuti mamusingaramba kutora nyaya yechinjabiwa ka chamusina mhosva nacho mochitora semhosva mangofa kuwapa $4 yavo morega kutora muromo iye mukomana arizotaura achitizoni ndakatituma munhu ndichititira kuti titaure pamusoro pechinhu chakashayika aiwa ataura ndiri muno saka uya aizoda kuti ataure nyaya yei pamusoro pechinhu chakashayika akabva ati ndosaka ndatumira munhu ndakazoona gulezi vakuuya vatuma mumwe wavo akashatirwa akutaura nyaya ichi ye$4
asi munhu endoshanda naye ndikashamisa pane pandikambonetsana newe here andizvataura koyo kana wanga usina problem wadi kuti $4 yezo $4 but uzaya maiguruka kuti anhu anzwisa mafambiro echinjangu kuni kwakatouya maiguru uyu manager ndopavatara kuti mashoko ekutuka uyu akatuka ndiripo kuti andikakupe $4 achitaura hapo mazoramba chiri pokura but pokura ita zaro zvekuti hapabvumiki ko uyo awiriwo apa inini kuuya kwandaita panapo andakukudaidza naida witnessa manager kwewe wawirirei inini ndauya ndakamirira hangu mashoko akataurwa namaiguru vane mukuru chindiudza unoziya inini maiguru vakati kune mukomana uyu ano mari yangu tiri pageti tichitobudawo tisi pageti nobva vati mukomana uyu nobva vati nai maiguru munondibvunza mari here ini ndichitoone budo riri mumwoyo mangu saka renjini iyoyo saka nobva vaida uyu ava nobva vatendereraadzoka uchataura zvako tina maiguru ngomire shamwari uchataura zvako vane rumo racho $4 unofunga yaenzana noinjini kuti uyu anobundiro kuti mandibvunzire $4 chikwereti indinobundiro injini yangu $4 dzinoenzana neinjini here chitaura enda hako mberi saka inini ndaona maiguru nakomeni ndakutoti ano maiguru handiti maiguru chiregai kupopoterana nani amaiguru apopota ndiyo apopota vaitokana amaiguru aibvunza chikwereti chavo vaida chikwereti chavo but aipopota ndiani kuzopopotera uyu vachiti ano ndikuda mari yangu vaita mari yavo uyu wachiti inini ndinotori nebundo riri kundirwadza reinjini yangu kubva kunani saka indakazoona vakukandidzana maiguru vakutikanda matombo vachida kutema uyu ari kuseri kwewaya akanga ati kudii ipapo ini ndandaune uyu mani forumani ndomba ndati anodzodzaichi dzodzai maiguru vapi ipapo kusaite zvimushamwari uri kutaura zvinhu zvakanaka sei zvinozve zvataurwa nafomeni zvataurwa naforumani ndozviri valid imi mizvamuri kutaura izvozvoka otherwise hazvina nebasa rese because uya abvuma zvinhu zvake but makuda kutry kumuprotecta zvisirivo otherwise muda kukanganisa nyaya zvawakutaura zvematombo uyo anambotaura kuti akakandidzwa matombo iwo ndiwo wakutotanga kutaura nyaya yematombo name makandidzwa matombo pamusoro imamo makandidzwa matombo here handina hamuna asi kuti nini saka iwo hausi witness chakazongoitika ndechekuti ndandine mumwe futi mukuru wepabasa pedu akangondishona akangondiudza anzwa izvi akangoti ndakutopinda mumotomo buditsa vanhu kunze kwegedha warungu vanozotinetsa panapa pandawadhonza ndindakakwanisa kubuda nawo kunze tatokanda mari yangu yese vangu vatorasa nebhegi ravo vandatowadhonza kuti vabude kana ini ndogona kuurayai ndizvo iye anga aripo uye anga aripo shamwari yake ndiye waakazotuma iyeyu akazomutuma iyeyu iwe sumukayo uyu asi pane zvese uyu aitokumbira ruregero aikumbira regero akauya ndichichema mushoko achitotera abva kundiudza mashoko aya nditi akabva auya uyu amene wangu watuma naye zvanzi Gulezi chinyararai mushamwari yangu yakanganisa chitiregererai uyu ndozvaitaura nemuromo wake uyu anga aripo garapa padhuza iwe garapa ndichakuda akakonzeresa ndamai ava here kana kuti ndiwe nokuti amai vanga vari kumba kwavo iwe ndobva wafunga nemusoro wako kuti ndida kuenda kunosiya zvinhu zvangu pana amainingi ndobva vasvika bva vakutambira saka akakonzeresa pandiani ndiwe here kana kuti ndamai taura kazvakabuza ndiwakakonzeresa saka honzeri ndiani amai avo chikamanje kureva $4 yavo nokuti iwo wabirwa injini inini chakaitika mambo ipapo ndoda kuti ndipapindure inini handina kurambira maiguru kuti vabvunze mari yavo kwanzi kozvogodoro vaitaura kuti ndinodo mumwoyo zvanga zvauya papi pa$4 handina kurambira maiguru kubvunza mari yavo asi kuti zvinhu zvakaitika semudhei izvi vanditumira muramu wavo
takaonesana tichibva tagara pasi achibva ndipazuva ramangwana kuti anonjenga zvotochiita isusu mangwana tochiuya togara pamusoro pamwe chete inini maiguru vangu newe nemabhuru ako tionesana iwewe orit chama tikatipedza nyaya incident maiguru vangu kuti achindiona shuwa vakasa asi marina sati atopiwa waneni wacho pakabiwa chinhu nombavha makazoona pamusoro imama handina sanganai nomubvunzo wakwete kuratidza kuti hamuna chokutaura pamurumbi ndandiri kuno kwachakonda murume wangu aitorwara aiwa nekuti ndipavo no kubva pekutanga kana mambobatawo matsinangura aita hatina inini ndoonesa maiguru ndashayiwa mudziyo maiguru akanditizve baba mimi vanga vachitovava kuti sei wakazokwanisa kuti usiye mudziyo uyu kwandiri inini munhukazi asi zvekuseni kwacho ikoko baba mimi vave ndovangabva kundivhurira sinuka yavo matokeni tichitamba navo asi zvemurume ndiye akandihana chakanditsanangura pamusoro pekutadza kwandandaita zvekuti angosiyane aitopinda neukoti kuti uri chikomba chamaya ndokuti vakataura nemukadzi kuti murume akasipo iwo ndiri nemhosva dzaunofukunura dzakatinotoonyatsoona iwo ndogorora chikomba chamaya kukozaaakadzi kuti murume akasipo wakutotaura makondisheni ekutoti murume akatamba nesimu iye akazoti ndindakazomuuraya pamwe wakaboga wishini yako unozoonesa aura ingachipedza nyaya iwe mashoko aya nyaya yakwirwa dare tazongobata hedu nyaya yakwirwa dare ndeyekuti amai avo pane zvavakaudzwa nemukomana uyu svika murume afa ndizvozvo iwe shamai murume uyu akazotaura mashoko aya nditi ndiwe chapupu chacho ndiwe fomeni wako ka asi wangu aripo asi vanotungamira vamwe toshanda navozve asi anga aripo pasikaitira kusaziva se panhu vaiita kutaudza aina ndakumuona amai munodei kure vanhu vangu ini muda kufamba here nemurume uyu pamusoro ichangamira inini ndine hama dzangu ndina amwene vangu ana bankuru chinhu chakatika chamadza bhozi murume wangu akafa zvisina tarisiro sematsanangurira akazviita kuti akafamba takaba chinhu kusvika murume wangu afa uyezve imi muchafa uyu anga aripo ndinoda kuti iye atore ng'anga yake apa nehama dzemurume wangu apa nedzangu apa wochindiudza iye kuti paakafamba achienda kung'anga yake ndoye yari akauraya murume wangu because inini akanditi munogona kuti ndino here makaba ndo zvandiri kuda makasiya kubaka because inini ndakashungurudzika ndakasiyirwa mhuri ndine vana 4 ndinoshanda kukumbirwa aisi mhosva ende ipapo pacho parotarazvinzwa mai ndati munoda kufamba iwe shamani unoda kufamba here namai ako uvapruvhentira ndo wakaba sezi matauriro wakaita kana kuti uda kukumbira ruregerero soro ichangamira ndingatanga ndakatokumbira ivo ruregerero nekuti kwandakafamba ine hakuna taura chokwadi pamberi pamwari ende handizikana kunofambwa angari mazwi chete ndo andapikisana nawo zvavasonangura maiguru ndizvozvo asi zvekuzoti ndakauraya murume wao wakadaro manje wakadaro ndokuchacha mambo wabvunzwa aniti amai vabvunzwa urei amai vakati ndida kugori ndifambe nenyasonbhoro zvakamira sei panyaya yangu handindochoka iwe waugumira mambo wakuda kuta mapangano mahistiri iwewe wakakanganisira munhu handiodaresi kuda kuti ukakanganisira munhu ndobva wabvunzwa namambo ngonanga pavari uda kufamba here kauda kumbeoregeza uchiti kudii mazwi ako acho ichina wakumbeoregere ugama apa ukumbeoregere wozonga ngokupe ndikubeoregeroka ndorwei aitaurisa maiguru ndokumbira uregerero akushayikwa taura mashoko awakati kurarama kwangu nemaiguru vatitanga kuzivana hatina patakambokwesherana pekuti kana zvingati musi kana musi mwe chete usiya kwenhau yedu iyi
mukumbira uregero wei ndokumbira uregero kuti mararamira tachiita tisava nemunhu ane saka ndamubvunzwa chief ukumbira uregero kuti kudii mubvunzo wachief sangana nawo ndohweiregero wakukumbira ini ndanda kubatsira munhu kana une mashoko awakapotsa kutaura uri kuziva ataurwa napfuma mwako ndiwa unofanira kudzongoroka iwewe nemuromo wako nemazwi aya ndakataura aya ndiwo andikukumbira ruregerero bhoza akasabuda takona nofamba takutopai munhu wamunofamba naye mazwi ako ataure awakaita kuti avazokwira dani mashoko andinonyanya kukumbira kuna mai guru ndekuita kunge ndofungira kunge ndiwo akaba ndiwacho ataure ndakatadzira na mai ataure pamusoro imama ndoda kumupindura akapfuga aiwa takamazoza taurisa iyo munyin'ina naye muri kunzwa here chigara apa shamari ndikupe ene munofamba ndozva muri kuda tokupai mupurisa wokufamba naye hauzinzwa shamari tokupai mupurisa wokufamba naye taura hausa kutaura taura zvada kutaura zvakati mai guru ndokumbira uregerero pakutaudzana kwatakaita kwose kutaudzana kuti mashoko ose kuti kudii kuvamanikidzira kutadza kwabhadhara $4 yavo nenguva mwoyo wangu nokutaura kuti kudii ndakavati mai guru hamungandibvunzi iyo shamari wakasataura ndokupai mupurisa akaita nyaya iyi njai uya shamari famba nevana on his expense ini ndakuti ininika kumbira regezo it was easy kukumbira zvawakataura zvese munhu kawa chete bhozi wakafamba wakaoneka kunzi ava havana mhosva nomuno munhu kurova mombe ngani nhatu saka kumbira regero chiti hatisi kumanikidza ini unogona kubuda kana usingazivi mambo ruregero zviwe zvandakumbira ndezvandatsanangura kwazoendererawo mberi kwekunzi kuuraya kufa kwemurume wavo nethreat yekuzovauraya izvozvo zvandisangazvo chete asi zvekuti vachindibvunzawo mari yavo shuwa muromo wekuti mungandibvunza $4 here ndozvandikumbira regero zvaunoziva chikumbira regero zvaunoziva mai guru ndokumbira uregero ayo mashoko ekukumbuka ndaipikisana nezvechida $4 ndikati ungandibvunza $4 yenyu ndichidawo izvi kufungira ikoko ndikwandokumbira uregero kwamuri mai guru aya kutaura kwemunhu anga akabatikanawo ndokumbira uregero mai guru wazopedza semunhu anga akabatikana chigara akwa mama ndikukumbira kuti ndikuudzei inini kwandogara uka kumakorokoza izvezvo handichazi safe nevakomana iva because ndine makastoma akawanda andosevha vakufamba vachitaura kuti inini ndiri mbavha maiguru anoba ivava vese vakomana ivavo neshamwari dzake vari kunditretena amaiguru matambira regerero regero hongu matambira rabasa rangu iwe chiuya iwe chiuya garaya bambo pamamboka tinoda vanhu vanongadaidzwa munyaya kana tazoti witness makaona asina kudaidza witness hatikudei hatidi vanhu vanodaita vatambi pasi vatambi kuno kuti unodaita kubata nyaya zvino munoda kuzvipinza munyaya vaisi nembudzi dzava hamusine dzibodzi wachitanga kutaura ndakuudza kuti kutenga nyaya yake ukuzoramba yaenda manje zvapera chama wazvinzwa unoibhadhara rini ini vaise musi wa8 mbudzi inoita $50 kana usina munhu isusu dare rino hatina kuti injini haisi kutsvakwa iwe pfurira mberi kutsvaga injini yani katsvagiro kwauri kuita ndokasiriko hatina kuti isusu injini haichatsvagwa hazvisirizvo injini yako ngairwa sei nani but inofanira kutsvagwa zvine nzira noti kuzora zora kana kufungidzira kana usina kuona chinhu usafungire isa ripoti kumapurisa
asata pesa naye mama mukudei kuna mukomana akasvibisa zita renyu munodei pamusoro imama akasvibisa zita redzinza kozi inini uyu akafa haisi dzinza rangu amwene wangu varipapo nanabamunini wangu nanabamukuru ndo uchifesana nemukomana bhozi inini ndakatofirwa ndikurwadzwa handina 2 months ndaviga murume amai akangwarisa ndabvunza imini inini musandi ava akangwara zvino imimika mambo ndikurwa ainzwa ikamai hapana munhu anorwadziwa pamusoro isikaperi musaparadza nguva yababa imimi ndimi akagara ndimi akakwira dare kai seke mangwana kuti zvake mosati aiona kwayawira muri kuda chii makuti toda amwene nanani ndo vagara pabhenji apo ngaandiripe mombe ndaikuti murume wangu akafa zvisina tsarukano abva ati iye ndiyakauraya alright bhaibheri madzimabva anotonga bhaibheri bhaibheri rovha kuti kana pane asina mvura atadza ngaasumuke kana pane munhu asina mvura atadza ngaasumuke zvinokuluza ini imimi naivava kana pane munhu asina mvura atadza ngaasumuke sekretary hamamvura matadza katitaurai mai mombe yakawandisa mashoko chete ndinoda kuchengetedza amai vati mulex vakomana vamakorokozi sata kuti ukama tokwadzidzisa vana vedu hatisa kuti vaite maenemies sadza rapamai avo rinonaka rinonaka amai taurai zvokuti murambe mune ukama nevana venyu ngaachibvisa panapo kuda kwavaripei ambuya anzi mbudzi mbudzi ndoyano imafana musafariseni mbudzi ndoyanoti ndavaisei mbudzi kungokwezva chete kudai kuda kuzwa mogara totoadyira gakuti vasapinde munyaya vapei mbudzi vese afanaa iyo mbudzi uyo mbudzi ndedzenyu dzese amai dzevatata dzakwana mombei mawadzora mari edare yako tapedza enototi mamanyi mangwana ndoti achikwadi chino unokumbira regero iwewe futi wanyepa iwe ndiwangwari padhuze namai inotakumbira regero kurumidza tichipedza inonosaina munyini saina chiito saina mukuru wangu anonyepa vaise mswa 8 vesa vese sumuka ako sama unanza 8